Mhuri yeZimbabwe nhasi tabuda takananga kunzvimbo yekwaGutu kuri kuprovinsi yeMasvingo, uko kune nyaya yakaitika yemakuna-kuna ababa vakarara nemwanasikana wavo ane makore 21 years ekuberekwa. Mushure mekunge varara vese pabonde, pakazvarwa mwana mukomana. Mwana mukomana uyu akazodzvinywa akazourayiwa pamwepo baba nemwanasikana wavo. Nyaya iyi ichibva yazikanwa nevemunharaunda yakazosvika kumapurisa. Izvo zvakazoita kuti vaviri ava, baba nemwanasikana, vazvisungirire. Isu tafamba tine Sly Media TV namukoma Sylvester Tapumanei tazoita hurukuro nevagari munzvimbo iyi uyezve nakansela vachitipawo divi ravo zvakafamba sei. Ngatipindei muhurukuro yataita nakansela uyezve nemhuri iyi yarasikirwa nevanhu ava vatatu, tinzwe kuti zvakafamba sei kuti tizosvika panyaya iyi. Ngatipindei muhurukuro yandatanga tichiita namukoma Sylvester Tapumanei munzvimbo yeMasvingo kwaNerupiri. Mhuri yeZimbabwe tiri kusangana nenyaya inosuwisa. Tiri kunoku kuward 30 kwatiri kufambira nyaya yerufu rwaJohn Chidanika, ndizvo naYvonne Chidanika. Iri nyaya yaunza kusuwa kukuru mubhuku rinorasa bhuku, nyaya Chirimubwe, mubhuku rasabhuku Chirimubwe. Panapa ndipo panzvimbo pakaitikira nyaya yacho, pavakapararira, pavakazvisungirira. Panapa tine mhuri ine zvavari kuita panzvimbo inoi. Tawana mukana wokuti titaure nehama kuti vatiudze kuti ivo ndivani uye nyaya iyi yakatanga sei kuti tizosvika patasvika ezvinezvi. Tisati tataura nemukomana, toda kuti nematambudziko kumhuri yarasikirwa nababa nemwanasikana pamwachete nemuzukuru. Iye zvinezvi regai tinzwe kuti watiri kutaura naye panapa ndiani. Tanzwa kuti muri muzukuru, ukama hwenyu nababa John pamwachete naYvonne wakamira sei? Ukama na sekuru John ndovaita sekuru kunova iko kwakaberekwa mbuya baba vangu, mai vababa vangu inini. Saka ndisekuru. Nematambudziko ekushayikirwa nasekuru, zviri kureva kuti Yvonne mai munomuti chiime? Yvonne ndimai nini. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti baba nemwanasikana uyu vakazvisungirira musi wechingani? Baba nomwana vakazvisungirira musi weWednesday. Ndingangoti infact inini ndakabva kubasa iri Tuesday manheru ndichiuya kuno kumusha ndichida kuenda kwandada kuendesa sister yangu kuchipatara kutoenda kuchipatara. Saka nawe akazoita nekuti mangwana acho makuseni ndakatomuka ndichina kuchipatara nasisi ndikadzoka. Ndadzoka ndakazosvika mapasi 10 ngopedza dzisati dzatobuda zvazomatanga. Ndobva ndakawa mhere yemwana unova yemunun'una waYvonne. Haisi secret zvakachii chakanga chakanyorwa kuti kansela? Vanga vakanyora pakusoro vachiti baba Tindo zvinoreva ndiwa kansela netimu rako kutaura zvisina basa. Handiti chirega tigarisane because kansela vangari paseri pechikome chechi pamavhana apa ivo ari pana zvikanzi chirega tigarisane. Ndobva zvatongopera zvakadero padombo apa pazvando zvavanga vakanyora. Mhosva yakansela ndeyekuti vaita sei? Mhosva yakansela ndeyekutungamira vanhu. Zvese zvinosvika munharaunda zvosvika nekuna kansela kana kuti nekuna sabhuku. Handiti saka patime vakanga vakunzi vari kudiwa nepolisi foni dzavo vakanga dzisingachaiti through. Dzaba munini vacho baba sekuru baba ana dzavakanga vapuwa dzakanga dzisingapindi patime yacho niya vakanga vachitrawa kufonerwa nzi vauye kupolisi. Saka foni yakazosvika nekunani nekuna kansela nasekuru vanga vavapande nebhurugwa kudai vaitowirirana varume ava zvisingatoiti. Asi kuti kansela nawo yavakazonge vakuvengerwa ndeyekuti kansela vanga vasingafariri zvinhu zvaitika pamba apa. Pakutotanga chaiko kansela vakanga vachitombozama kutombounza vanonzi vechild care vakambouya vakazama kuti vanotoongorora kuti chii chiri kuitika pamba apa.
vakati hatina chataona. Futi zvakanaka zvaita kansela tingazvishora. Kansela vanga vachiita basa ravo semazvo nemo kansela vakaita basa ravo sezvariri. Saka vabva kwakudero pakazouya futi nhau yokuti vakabarisa mwana. Handitika ndobva vantotora futi mwana uyaya pakumubarisa kwega vakabva vatora mwana uyaya sekuru wangu Jona ndokundomucherera kusaidi kudhamuko kuchinga kwedhamuko chikomo chiri koko vari 1. Anga ane mazuva kana kuti masvondo kana mwedzi mingani here zvinozikanwa nevanhu sevanhu vanga vane chiwande zvinoitwa zvinonzi mwana anga akazvagwa chiri 5 ini handisipo ndaitwa kubasa saka hanzi chakazvagwa 5 izvi zvikazoitika nonga musi weMonday kuti anochererwa here akachererwa ari mupenyu kana kuti akafa hapana ari kuziva tinganyepa information ndi vanhu toziva vainda vaviri apa kuti anga mupenyu here kati anga pakubatsirwa pakubarwa kwemwana zvoratidza kuti mwana akatobagwa zvakatonaka. Nyaya iri kuvatyisa ndeyekuti nyaya yanga yakumapurisa yekuti mwana afa. Handikwadi chocho. Yakasvika sei kumapurisa nyaya yekuti mwana afa? Nhau yakazosvika kuti inde kumapurisa inhau yokuti sekuru pavakaita zvavakaita izvi zvokuti vanocherera mwana uko pakafonirwa polisi yepaNerupiri apa pachief Nerupiri apa nobva auya mupurisa nobva auya nobva investigata nyaya dzavo kuti vanzoona kuti chii chakaitika zvesho. Sekuru havana kuramba vakabvuma nyaya yavo vakaenda kunomupurisa vakandomuratidza pavakaisa chi ravakuru racho nemwana. Mupurisa akazviona akakutsikana kuti aisi for sure ndo zvakadi ndo zvatiitika because muridzi wenyaya abvuma nyaya yake. Apa tiri kuti chii chakaita kuti mwana afe? Nyaya yafe mwana afe mataurikire avanoita ivo vachinge vachitaura nemwana kadike vanoti mwana akanga akasungwa negavi paguvhu ndo zvakaita kuti mwana afe. Handitika vana kusunungukira muchipatara avasunungukira mumba mavaingorara nemwana wavo mumba chemo ndopa zvakangoitikira. Zvinorati mimba yakangosvika pangoita 9 months svika pakuzvagwa chingoto viga nyaya dzacho nidzodzo. Saka tichidzokera zvekare kunyaya yekuzvisungirira kwavo panapa muzukuru tese tiri kukadzika vakazvita vari vega musango rineratiri rineri. Handitika iwo ndo wakatanga kusvika panapa tingati vese vakakwira mumuti here vakati on your marks get set go hatichidona tiremberere. Ndichitarisisa hangu mamiriro azvakaita handifungiso kuti ndikangoti iwo maitiro avakaita zvinhu zvavo vakanga vatoplana zvinhu izvi kuti musikana akanyora tsamba achinyorera Kelly tsamba first zvinhu zvokuti vanga vatowirirana kuti ndo zvatakutondeita ambozviziva vapedza kudero ini patakasvika panapa vana musikana vapa dandidavira ngariri moto wayo wakadai wakarerekera uko. Sa maonero ndozvita nemasungirwa anga akaitwa waya dzacho kumuti zvinoratidza kuti zvakatotangwa zvatoitwa vanhu ava vasati vakatanga vatotesta kuti tikasunga pamuti apa ndikasunga pamuti apa zvinhu zvinofamba zvakanaka. Saka maonero ndozvita netembeta dzatakazosvika panapa musikana ndakatinatsotoona kuti zvoita zokuti anga atova nechitime mbichana adi azvisunga but sekuru ndakatosvika inini vanhu vachinzi hamusasvika padhuze ndichida make sure kuti sekuru shuwa ndakatokahlamara ndiri sekuru mukafunga kuzviita zvinhu zvakashata kudai chii naye sekuru ichi mungazosvika pakuti mungaita zvinhu zvakapata kudai. Sekuru vakanga vakafa vakadai so ndakatarisa ini njinzwisisa ndakanatsoona kuti sekuru vakazozvisunga according nokuti vakanga vameka sure kuti mwana adi afa ndozvakazovapa zvivindi zvokuti rekai ndichitodi hangu ndichitongozviyenga oniniwo because ndakazvitarisa ndoona kuti sekuru vakatanga vati mwana apinda patambo because vanhu ava hasina yokuti vanga vakazvisungira zvokuti unowanika munhu achinzi achiti mvemve kudai ka musikana anga akatotsika like gombo rake raitwa apa rimwe rakangodai akadai ipapa zvandakatoita izvi ndozvanga akaita musikana.
sekuru vanga vakatsika nezvigunwe vakadai padomba asi vari patambo vari pawaya. Ini ndichiri kungosuspecta, ini ndiri mutori wenhau, ndiri munhu wamakuhwa, ndiri kungofunga kuti sekuru havana zvavakatanga vaita here kumwanasikana kuna Yvonne vasati vaita sei, asati vakazomusungirira. Ndiri kungofunga iwo ndiwo wakasvika mafungira angu ari right here kuti ari wrong. Bondi yanga iripo chibaba, bondi yanga iripo nasekuru wangu nemwana wavo. Ndifungisa kuti vanga vava munhu anga adzvinya mwana kana tokuponda mwana, ndinganyepa, ndikavanyepera ipapo. Asi kuti vanhu ava vakatoita mukuwirirana. Muri kubva pendutaura kuti shamari chako chigupi chemushonga ichi, changu chigupi, get ready go. Vese ndobva vatoti go. Ndozvavakanatsa kumbaita vana. Makaona mukana here kuti muwane postmortem ichiverengwa postmortem ndikatozomunge makutobvunza kule babana ndo vakange vakufambira nyaya dzacho pavakatokwa nepolisi. Tine urombo nezvakaitika izvo. Zvasuwisa kana zvashoresa zvakadi mhuri. Zvatishoresa zvokusvika pa last number madzisekuru vangu havasisina kana image yacho mamiriro avo handichaonesa kuti change ichiva nerespect yakanatsa kuti semagariro vanga vakaita. Because zvinhu zvatatanga kutonzwawo mudunhu munomu kuti zvakaitika izvo ende zvinozuwisa ende zvinotova zvinhu zvokutoti nyangwe tikatoramba takatozvitarisa zvinhu zvinobhowa. Hakuna munhu ungaita zvinhu zvakaita saizvozvo ari normal. Kuti zviri nani kuti ndizviuraye kana kuti zviri nani kuti ndisungirire mwana wangu neniwo ndikozviuraya ari normal. Tine urombo nezvakati tinongotiwo Mwari akunyaradzei panguva yakadai. Iye zvino tiri kuona mhuri iri panapa pagomo panapa, moto uri kubvira apapa pamuti wauri kutaura kuti ndo pakasungirira sekuru uyu wakanga wakasungirira Yvonne watemwa. Zvine mucherechedzo wei zvamuri kuita panapa naso? Izvi mucherechedzo uripo ndokuti pazvisungirira munhu pachivanhu chedu kuno kumasvingo zvavanoita vakuru vanoti muti wazvisungirira munhu unobviswa pamwe chete naye panyika. Haufaniri kunge uramba uchirarama wakaitikira zvinhu zvakashata kudaro. Unofanira kunge uchitobviswa mukutorarama kwawo muti woyo. Saka kutopisa kwatiri kutomuita nekutoubvisa nezvokuti muti uyo uchafanira kunge uchitoraramasve zvachose sekushayika kwakaita munhu wakazviita pamusoro pawo. Saka uri supposed kuti unge uchitobviswa. Tikaubvisa tobva taupisa zve make sure kuti tatotanga kupisa kubva kuma10 tichipisa pani papa up to nanonga dzatova kuma4 takumeka sure kuti panapa paparara sekuparara kwakaita hama dzedu. Vamwe vanoti kana munhu achinge azvisungirira kana akubva kupostmortem kuhospital ikoko atenderwi kupinda mumusha. Ndo zvakaita zvatakaitawo kuno hazvitendekwi. Unofanira kunge achitongo munhu azvigurisira upenyu. Hatifaniri kunge tichichema naye tichimisa mumba. Apo vakangobvako vakabva kupolisi vakauya vakangonanga mumakomba avo vese vari tu umwe remwe rake. Nhumbi dzavo dzinoitwa sei? Dzinogovewa here? Dzigovewi vakapinda nadzo mumabhokisi avo imomo vakaenda nezvinhu zvavo. Hapana chavakasiya. Ambuya vako vari kupa amai vaYvonne? Amai vaYvonne vakatoya munhu unoita soti hatisati saka nyange kutotaura navo chako zvinotonetsa kuti munge muchitotaura navo. Because nyaya yekuti nyaya inoitika ndeyekuti ameno zvinhu zvangoriwo kwavari mukurarama mangoza zviriko. Havasi munhu uya kuti tingavati vanopenga, vati tingavati havana kukwana, vati tingavati vakadai. Asi kuti munhu uya kuti hauzi zvanofunga panguva idzodzo. Hataurike naye nyaya, haitike naye zvokuti ungatamba naye. Saka hanatsi kunge vachitambika taurika navo munhu wakadaro. But pavakanzwa kuti ndozvaitika vakakwanisa kuuya. Tiri kukubvunza semuzukuru kuti
zviri mukati memwoyo wako zvausati waburitsa nekushayikirwa nasekuru tinoziva zvinorwadza. Mashoko aunawo ndeekuti kudii, nekuti pane chiona inoti kugara nakaona dzevamwe. Ndapi mashoko aungataura kumhuri yeZimbabwe iri kutiona zvinezvi takanangana nezvakaitwa nasekuru John? Tichibvira kunyaya yemakuna nekuzvisungirira. Nyaya ndikada kukurudzira mhuri yeZimbabwe ndezvokuti tinofana kunge tichiziva maitiro etinoita, especially kana tichigara nevana. Musatora vana kuvaita vakadzi, musatora vana kurara navo. Handitika indi uyezve padzimba kana kunzi une vana vakawanda, kati vana 2 kana 3, whether vangova vanhu vakunzi vakuda kundobva zera, we suppose to uvake chimwe chirumu chavanokwanisa kunge vachirara havo than kuti mungarara mu1 room mese. Vana vasikana anytime still time vanogona kungosviba. Handitika havangazokwanisi kuchinja baba murimo, havangazokwanisi kuti iwo wakarara mumba unogona kunzwa weti, ndopaungamuka here uchindobata bhaketi mwana arimo, kati mwana unzwa weti undomuka ubata bhaketi baba murimo. At the end kuzopera kwenyaya dzenyu kupedzera mazotorana. Saka ipapo apa panoda kuti pagadziriswe semhuri yeZimbabwe kuti tipachenjerere ndi tizive zvetinge tichiita kana tichinge tichizvara vana. Mwana anofanira kungorespektwa kuti newo kuramba uchirespectika. Sekuru vakandirwadza mai pakuita kwavo, because ndichitanga first last time ndazobva kunduku, ndichibva kunoku ndichienda kubasa, ndaitova navo ndichitotaura navo, tichitotaura nyaya, tichitodidi. Asi kuti sekuru ndisingazivi hangu kuti mararamiro avo vanga vakamira sei. Sekuru vakanga vari munhu wekuti mukafunga imi kuti uda kundovabvunza, muchingosvika pavari ndogona kutadza kuvabvunza. Chii chinenge chakutadza? Handizivi kuti chii changa chiri pavari, kuti vakazora mafuta eshumba, mafuta here kana chii chavaita. Vaitoti nyange kwatobva kumba kwako uchitoda kumubvunza, ungosvika ungopera spawa pamusoro penyaya idzodzo, because at the end mhinduro yongogona kuzoudzwapo haizokufadzi. Vamwe vanhu vanoitira izvi kurara nevanasikana nekuda kuti ndochokwadi. Tingati pane here zviri outstanding zvinoona kwangu inini sekuru vakanga vakaita zvisizvo, because hazviitwi nemunhu ari normal. Pane chiri outstanding nechatingati vairima zvinoshamisa, vaisenza, vaipromotwa kumabasa? Hapana vanga vachitonetseka chaiko. Vanga vachishanda kunzi kune zvehealth izvi kuchipatara uko. Inonzoti kunopo vari kansela wevanhu vanopuhwa mapiritsi ema-HIV mazuvano. Vanga vari vachitwa munhu waitokansela vanhu zvokutoti uya muone. Pachine zvimwe zvatisina kutaura zvaungangoda kuti mhuri yeZimbabwe izive, wakamirira mhuri yekwaChidanika. Zvandikada kutaura ndinoona sekuti ndindapedza sezvo mangotouya panzvimbo yakazvakaitikira. Kana munhu wese akangonzwa chiitiko ichi kubvira pakutotanga kwenhau dzachoni, vanhu vese havanambobvira vambofara nazvo. Bvira pakutotanga vanhu vachitsanangurirwa kunzi zvaifamba so, uchifamba so, zvichizosvika pakudai nokundodai, kuzosvika vanhu vazosvika pakuzvihenga. Hapana munhu akambobvira ambofara nazvo kana kuzvifarira zvachose. Indi up to now hapana munhu tombozvifarira. Indi for sure hapatorina zvavakaita sekuru, vakakonewa zvachose chose. Vakakonewa chaiko zvokuti hatina zvimwe zvinhu zvirikada kuwedzera kana kutapudza pamusoro pavo, kuvareverera kuti vakagona kana vakaita sei, vakatadza kuziva zvavaizviitira kana kuziva because at the end pakutotanga chaiko tichinyatsokutsanangura, tichinatsokuona mamiriro ezvinhu izvi, kuzozvisekuru vazosvika pakuzvisungirira. Yakanga iri nhau yokuti mwana akanga anzi anouya kuzofukunyukwa, zvisingashamisi kana kuti ndingati ndizviripo kana kuti ndazvisiso zviripo. Pamwe sekuru pamwe pavakanonongedzera mupurisa, handitika pamwe papasina chinhu chacho, hazvisi kamwe. Saka vaona izvozvo vakabva vaona kuti zvinhu zvikazodzoka futi mangwana zvondinetsa ndinondovharikwa, because ndezopesa ndakunongedzera panhu pasisiripo, hazvisi kamwe amuri kuona manje. Saka zviri paviri
kuti tizive kuti chokwadi chacho chipi chakaita kuti vana vasvika pazvisungirira because pakubvira musi wavakazoudzwa nakansela kunzi foni yenyu iri kunzi iri kuramba muuye kupolisi mangwana chachipiri manheru chitatu chacho ndo chavazofamba vachizvisungirira. After that makuseni achoni uyu mwana averenga tsamba akamanya mwana because vaikuita soti vaitaura kuti ungatishaya muti wana muchikomo chabatindo takavanda chinova chineyo chinechi takavanda polisi ivo ndongo chiyachizoti update kuti polisi yauya here kati haina kuuya here. Saka vakati kana polisi ikauya vaudza kuti taita sei taenda kupolisi. Asi vari muno muchikomo vari muno muchikomo. Saka mwana aita here marutsa mwana paakaita rutu yokutanga akauya akanzi ndakatooneka vakagara achitoita nyaya kanzi vakatonditi ndanobika chi noti mamuri kugadheni ubike sadza kana wapedza kubika sadza ugotiigira chikafu kuno kugomora takavanda mabhorisa. After vapedza izvozvo manje pakazodzoka kechitu ndopakazosvika achiona vanhu vakadi avo vatozviyeka apedza kubika kwakumanguva pasi 10. Ende mwana akazviona ane makore mangani Kelly? Ndinganyepa because angafana kuda ari form 1 handisasanzwa handisiva kuti andinga 14 to 15 nearly 15 14 to 15. Chinofunga anotodawo counseling because handifunga kuti yakatosimba zvokutorevesa because but semunhu akaramba achigara especially sofa ake zvina kugara nagogo vake ndonasoti akaramba achigara nagogo chakanyanya kukosha ndicho kuti hamufani kunge muchizoramba muchingotaura pamusoro penyau idzodzo kuitira kuti mwana akasire kurefresha brain because voukama mukasvika mukadzi chii chakaitika iye aripo amuri kuona manje brain dziya dzakutorecola amuri kuona manje akutotanga zvokugaya because ndino the first person munhu akapedzera kutaura nababa vake nasisi vake amuri kuona manje. Saka voukama tiringokurudzira kuti havafani kunge vachizoramba vachingotaura nhau idzi iye aripo nekuti akasire kudi kuregedza mubvungwa dzake kuti angogamuchira kuti ndozviripo ndozvakatoitika. Zvema tiri mubhuku rani rasabhuku chirimohwe sene mundu chidanika. Mhuri yeZimbabwe ndo urukuro yatanga tichiita nemuzukuru wasekuru John Chidanika vakazvisungirira panapa nemwanasikana wavo Yvonne mushure mekunge paita makuna pakazvarwa mwana hazvina kufamba zvakanaka kuti mwana uyu akazopondwa sekufungidzira kuri kuita vanhu kuti zvinhu zvese zvaitwa vasipo. Ndo nyaya yatakuunzirai pano paSly Media TV pano patiri ndo pazvakaitikira. Tiri kungotiwo kugara naka wona dzevamwe sekutaura kwaita muzukuru ngatiregei kugara nevana vasikana muimba imwe chete nababa zvinokonzera kuti pave nematemptations pave nemuyedzo. Baba vanogona kumuka vachienda kutoilet vomukaona mwanasikana asina kurara zvakanaka matemptations anogona kutangira ipapo handiti. Nekudaro chidzidzo chatiri kuwana panyaya yaitika kuno kwaChidanika mhuri yeZimbabwe iye zvinezvi ndakamirira Jetro Mutero Indon Sylvester Tapfumane Mazvita.